Handina changu pio, handina changu pio, handina changu pio ere ndiri mukumbiri. Iyo handina changu pio ere, handina changu pio, handina changu pio ndiri mukumbiri. Mukumbiri handina changu pio, handina changu pio, handina changu pio ndiri mukumbiri. Mukumbiri handina changu pio ere, handina changu pio, handina changu pio ndiri mukumbiri. Ya emeni. Hello Zimbabweans, hope I find you well. Tiri kupfuurira mberi nenhau dzedu dzemuZimbabwe tichimhanyidzana nemwaka nokuti mwaka wedu wapera. Takapuwa 7 weeks dzeatonement dzakatanga neliberation struggle gore ra1966. After 7 weeks dzatinoti dzemapreparatory weeks, pakanga mweya uchiisa hwaro hwekurapanurwa kweZimbabwe. Kune basa guru risati raitwa nokuti kubva 1980 pane basa rakararira kureva kuti nyika yedu iri kufanira kunatswa, kureva kuti tichazviita in retrospect. Totanga kunatsa nyika tozonatsa state yedu murushanga. Takataura kuti state yedu it's socio political nekuti panenge pakumira nhau dzemitupo. Nature of our state, in interacting with it, we interact through our Shekinah localized priesthood and leopard symbol. Then our localized Shekinah priesthood then interacts with the nature of Murenga Behemoth of Murenga priesthood and Jera Leviathan and Gambiza Chinjanja Eagle. That's the nature of our statehood. Then the nature of our statehood is giving light to our state triumvirates, political, traditional, and religious triumvirates. Would then give us rulers as represented by the presidium. Saka basa guru kuda kuitwa na Mnangagwa. Takabva muchikamu cherevolution. Takarapanura nyika yedu through revolution 1980 patawa na independence. Saka takurapanura nyika yedu in retrospect. Yatinoti in 1980 retrospect. Takurapanura through yatinoti evolution. Tobva kuutongi hune hukaudzvinyiriri toenda kuutongi hwakarurama, kureva kuti we are going to divorce ourselves from Eurocentric politics dziri imperial, toenda ku-cardinal politics, kutonga kwakarurama as guided by mudzimu unoera in Zimbabwe. Saka baba wedu vari kufanira kuconstituta chinonzi state Sanhedrin, kureva kuti all inclusive patriotic front inenge ine ma-stakeholders ese. Ma-stakeholders atinoti ese anenge ari kumitumbi mitatu, political stakeholders, traditional stakeholders ne-religious stakeholders. Zvinhu zvese zvirege kungodeterminwa nema-political stakeholders. Tinewo ma-religious triumvirates, they are represented muZimbabwe na izwi mudzimu unoera. Tine ma-traditional triumvirates, they are represented by ma-chiefs. Saka zvese izvozvo including political triumvirate anewo atinoti ma-politicians. But ma-politicians, they were born out of state progenitors. Kureva kuti ma-progenitors, they are traditional, they are not political. Ma-traditional progenitors edu ndo akaita sungano dzakabara chitendero yatinoti ma-religious progenitors.
by consensus with the traditional progenitors ndo panozowanikwa atinoti ma-political triumviracy kana kuti political progenitors. Saka in constituting our state Sanhedrin tine matare anofana kuwerengwa. Saka tine dare re-state in no ways rinongomirirwa baba sa commander in chief we-state Sanhedrin, baba wedu in this case here as regards to concluding atonement sessions ndi Dr. E.D. Mnangagwa. Takataura kuti cardinal cut-off time yedu yebasa rese iri sekupereterwa kwarakaitwa na baba Micho, cardinal cut-off time yedu 2030 kureva kuti president wedu ari pava Dr. E.D. Mnangagwa anokumbirwa kuti vasesekedze vobva vangopedza zvese zvine chekuita ne-atonement for chimurenga chedu hachipereri pakuma-combatants, chinoperera kumatare, musikiro rematare matakataura tichiti muchatumwa nhume, political prime minister, traditional prime minister na religious prime minister kuenda ku-England, nokuti ku-England kune mitumbi mitatu inodawo kuvingwa nemitumbi mitatu. Takataura izvozvo tikati our political independence as begotten from Britain must be proclaimed as such. Tienda ikuku tobva tanokumbira traditional independence yedu from Buckingham Palace, then our religious independence from Canterbury. Traditional independence yedu in the sense of us being a royalty as a clay kingdom, not a royalty as iron kingdom. Saka isinauye kuisirana magokora, inauye kuti isusu as Africa tizi identify with the clay kingdoms. Saka clay kingdoms zine ma-royalties adzo and zine humambokadzi wadzo, ureva kuti our Chihera Leviathan is our only African queen, from Queen of Sheba. In fact, from Queen Pharaoh, Queen of Sheba, tichitaura zvema Afro-Asianic bonds, kusvika pana Chihera tinoti our own aquatic Leviathan, ndo chatinoti Chihera. Saka tinotanga na Commander in Chief babadu His Excellency Dr. E.D. Mnangagwa, tabva pana Commander in Chief, tobva taenda pana Commander General werushanga, tinoti state yedu kumasowe, tine state yedu kumasowe ine zvitata zviri kumanyanuko. Commander General wedu anobva pandaza yevayara mhofu wana Rasi Changa. Tobva tabva ipapo toenda pa Senate convener Dr. Constantino Guve, nyika dzino Chiwenga, vanofananga varipo ipapo vachipedzisa basa ravakatanga from restore legacy to restoration of Shekinah glory. Tabva ipapo parliament yedu convener anenga amai, tinoti first lady of state, nokuti ndiye anenge ari muridzi wekitchen yenyika yatinoti Zimbabwe Mabwe, kureva kuti Zimbabwe House ndiyo inenge yakukontrola paramende, State House ichikontrola Senate, ndo mamirira zvinenge zvakaita. Tabva ipapo tinobva taenda kuupirisita hwedu. Zimbabwe as a Christian country, tina New Testament priesthood convener anowanikwa kwaMarango uko ndi baba wedu Mutumwa Nimrod wekwataguta. Tabva ipapo tobva taenda pana Christian Church convener in Zimbabwe, iko ndi baba wedu kuZion uko, ndo kune zodzo yedu Christian Church, ndo kuna baba wedu Dr. Nehemia Mutendi. Tabva ipapo topedzisira na Dendemaro convener wemutumbi mitatu yeDendemaro redu rine the girl child as incumbent. Takataura nezvazvo ipapapo. Convener wedu weDendemaro ndi
Dr. Joyce Mugari Mai Mujuru vanodziziva nhau idzodzo kuti mitumbi mitatu yedende maro muZimbabwe yakamira sei, dende maro ramanzou rinoita basa rei, dende maro raChihera rinoita basa rei, nedende maro raGambiza Chinjanja. Iroro ndo dende maro rinotipa kusekerera nokuti ndo rine buriro renyika, ndione is represented by that golden bed, golden bed inoita lay ma golden eggs, kureva kuti that cardinal bed of economic fortune, kureva kuti mhepo dzedu dzinotaura munyika dziri kunana amai, kunana baba, kune ngoni. Saka mhepo kana kuti mweya ndio unoriritira nyika, ngoni dzedu ndo dzinorwira nyika. Saka nyika yakarwirwa yanguva yekuirapanura. Mukurapanurwa kwenyika nhuna dzezvinotambudza wana dzinobva kunana amai, kureva kuti kunana amai sekutaura kwatakaita ndo kunenge kune mitumbi mitatu yedende maro, kureva kuti nhau yedu sedare rakambogarwa tichitanga nhau dzekurapanura nyika, dare reChimurenga, takati Chimurenga zvinongoreva the instigator ndiye ane zita rakabva raishandiswa secode yeliberation struggle. Instigator wedu Chihera Murenga, Chihera the daughter of Murenga, kureva kuti Chihera is the spirit of the nation, Murenga is the soul of the nation. Saka pakupedzesera tapedza kurapanura nyika tinenge the soul of the nation inokomishina dende maro for the spirit of the nation, kureva kuti spirit of the nation inenge yapa mitumbi mitatu mudende maro, kureva kuti mweya wenyika unenge wakunzwa ngoni dzevaprofita vanomwe. Vaprofita vanomwe ndio vanenge wakunzwikwa nemukunda anotinzwira mweya, mweya uchitora matare kubva mungoni. Sezvaingoita Chihera, aingotora matare ake kubva kuna baba vake Murenga. Saka tinenge tadzoka ipapo, asi taakuzviita tiine ndangariro dzekuziva kuti tine sungano yatinayo, testamende tsva ine tabernacle yaBaba Manuel yakaiswa pandaza yavakunda. Saka mitumbi mitatu yedende maro revakunda wedu inenge ichitora matare kubva mundaza yaGabriel. Ndaza yaGabriel ndio yakabara Manuel. Tabernacle yaManuel ndio yatinoti paramende yemweya. Paramende yemweya takataura nezvazvo inobva yaita translate to our Parliament of Zimbabwe ine Senate naMoses aina Chief Whip Elijah, Parliament naGinazio aina Chief Whip Andrea. Takataura nezvazvo taakurongedza chipianso nemuchinjiko nenyenyedzi. Nyenyedzi ine mazino manomwe museneti, nyenyedzi ine mazino mashanu muparamende. Paramende yedu vari vana vanopfuura nezambara rina amai, kureva kuti vana vari muruoko rwaamai, kureva kuti paramende yedu iri muruoko rweZimbabwe House, seneti yedu iri muruoko rweState House, ndo mamiriro azvinenge zvakaita. Saka in constituting our state Sanhedrin in Zimbabwe ndo mamiriro azvakaita izvi, but not limited to. Apa tangoisa framework, kureva kuti matare anonga achizotambanudzwa achipindawo kumadzishe, avashekaina localized chieftaincy, avashekaina localized priesthood, zvichienda zvakadaro. Ndo mamiriro azvakaita taamunguva ino yekupenderwa kwematare, tiri pamupendero wenguva yatakapuhwa ine 7 weeks of atonement dzakatanga gore ra1966 dziri kupera gore ra2030. Tobva tapinda muChristian cosmos matinenge taakuita re-engagement kana kuti engagement tichishandisa mitumbi mitatu yemaprime minister yedu sekutaura kwataita: prime minister traditional, prime minister religious, prime minister political.
tobva tazvirumura kubva kuBritain to identify ourselves with the clay kingdoms of Africa. Ndatenda hangu vadikani kwanhasi tombogumira pano. Tandarai henyu muchinzwisisa mamiriro akaita nyika yedu yeZimbabwe nekwatiri kuenda. Ndatenda Zioni. Zvakanaka Jeremiah.